Regai tikutendei nekukukorokotedzai mukuungana kwamaita pano tiri muHwedza Mashonaland East kune mbiri yekuti ZANU-PF inombunyikidza vanhu, yekuti ZANU-PF inouraya vanhu, yekuti ZANU-PF inodzvanyirira vanhu, kunyanya vakasvinura semi vanoti isu tinoda Zimbabwe yakanaka. Tinoziva kuti imimi hama dzangu, nekuti makasvinura, nekuti makamira mukati muri kuda Zimbabwe yakanaka, pane zvakawanda zvamakaitirwa, pane zvakawanda zvamunoshayiswa. Even vamwe pavanopiwa mbeu tinoziva kuti imimi munonzi nekuti muri vanhu vemachinja, muri vanhu vari kuda nyika yakanaka mupiwe. Saka regai tikukorokotedzei nekuti muri magamba, muri kuramba makamira nemusangano, mukuramba makamira pachinangwa. Zviomererei maoko. Asi tiri kuti nyaya yedu haigumiri pano, tiri kuenderera mberi kusvika tasvika kuZimbabwe itsva. Tinoziva vakataura vachiti pavakabvisa Robert Mugabe takapinda munyika itsva, asi ayo manyepo. Hatisati tapinda munyika itsva nendaa yekuti ZANU-PF yagara inotimbunyikidza, ZANU-PF yagara inotidzvanyirira, ndo iri musimba. Saka tiri kuti patiri kuenda musi wa 30 July kunovhota, tiri kuvhotera shanduko, tiri kuvhotera vachamisa kuti vaende muState House. Kana vachamisa apinda muState House, tinoziva it's only then patichati tapinda munyika itsva. Zimbabwe nyowani inenge yadirwa shuga inogara ichitaurwa naPresident Chamisa. Vanotaura vachiti tichaita mbovha dzekufara muZimbabwe itsva. So hama dzadiwa, ngatisimbisanei pachinhu ichi chekuti rwendo ruchiripo. Tichibva pano ngatidzokerei kumamana kwedu, titaurire vamwe kuti rwendo ruchiripo. Vanhu vose tivhote, vanhu vose timire nemusangano kuti shanduko chaiyo iuye painai, iuye muZimbabwe. Handitika regai ndipedzese ndichiti tinoziva chiitiko chakaitika pakati pedu munyika ino. Mukoma wangu Itai akawanikwawo achimbunyikidzwa, achitorwa nemhondi dzeZANU-PF. Uyu mwana wenyu, mwana wemuno muMarsh East. Saka imi vanhu veMarsh East munofanirwa kutoita hasha kwazvo, ende hasha dzenyu munofanirwa kudziratidza muballot box pamunonovhota. Moti aiwa, isusu taramba kuitwa mitaranganya mbudzi dzengozi, isu tiri vana vemunyika ino. Naika tinofanirwa kuratidza hasha dzedu muballot box kuti no, zvamakatiitira mumwe wedu hatina kufara nazvo, kumbunyikidza kwamakaita Dzamara hatina kufara nazvo. Naizvozvo tiri kuti no to this government. Handitika saka ngatitei chinhu ichocho tiri pamwe chete, nendaa yekuti idi Mwari ataura kuti Mambo Faro sunungura vana veZimbabwe. Nguva yedu yekuti tiyambuke yakwana. Hama dzadiwa, ngatiendererei mberi, tirambe tiri pachinangwa, tirambe tiri pamubatanidzwa iwowo weshandiko. Tinosvika chinja. Chamisa oye! Chamisa oye! President wavanhu Chamisa oye! MDC Alliance oye! Makamba ose MDC oye! Amen. Thank you. Amurore maoko mwana uyu vakomana. Munomboona kuti vabereki vangu hamuna kuresa kuzvara. Mashoko emukomana uyu anomwise mvura, handizo here? 2018 together stronger. Makadiko
utungamiri uri pano pamusoro, vagari vemuWedza South nevekuNorth vauyawo. Ndine nyaya yandoda kutaura nemi pano nhasi. Nyaya yandoda kutaura inyaya yekubirwa kwatinoitwa ma-elections. Ko tinobirwa sei neZANU-PF? ZANU-PF zvainoita inotsvaga pane zinyengenyenge. Ndiri kureva ini vaya vane mwoyo mitete, vanoti vakaona mashereni vokanganwa remangwana votarisa zvakamukomberedza panguva iyoyo. Vanhu ava havatarisi kwatiri kuenda mangwana. Unofanira iwe 2 kg rice asi wosafa 5 years. Wagofanira iwe $2 uchinzi ndakupa mari yekuenda kuchigayo asi wosafa 5 years. Hatisi kuona kuti chii chatiri kunyatsoitwa neZANU-PF. Inyaya yekuti vari kushandisa mari kuti patsanura vhoti yedu. Zvino election ya 2018 kunana baba nevamwe vezera redu tinoziva zvakaitika 1980 ndo zvimwe chete zviriko gore rino. 1 man 1 vote. Asi 1 man 1 vote is a decider. Tava kudecider ramangwana rakasimba kana risina zvareva navachibaya president wabva wasvika. Murira muri tsoko chero chidarika. Munoza sumuka murira muri tsoko. Murira muri tsoko. Chamisa hoye. Chamisa hoye. Hoye hoye. Garaje yepasi vanodzoka. Garai pasi makadaro. Kamwe votorwa kaposheni kuenda kunopuhwa mari konzi vhotera ingana, kamwe kuenda kunovhotera uyo, kamwe kuenda kunovhotera uyo. Asi ndiri kuti ini 2018 ngatichangamukei vana veZimbabwe. Ngationei remangwana tisaone zvakatikomberedza pazuva iroro ranhasi. So kuti tiite izvozvo ngatizivei chekutanga mutungamiri umwe chete watichange tichifamba naye for our presidential candidate. Toziya mutungamiri umwe chete watichange tichifamba naye as an MP. Toziyazve kansela umwe chete muward iyoyo watinenge tichifamba naye as our councillor. Saka ndiri kukumbirisa nhasi kuti tiende tichiziva kuti zvakapera nenguva iyoyo zvekudhivaidwa, tichirwisaniswa, tichipuhwa mazita evanhu vatisingazive vanongonyuka kana tatarisana nema-elections chete. Tozviita sei? Maitiro atinoita izvi ndeyekudai. Tava kuziva pari zvino kuti kuna vachamisa vari kumirira MDC Alliance. Haditi zvavari vari kumirira MDC Alliance, ngatichigara takachengetedza mimwoyo yedu kuti hatinazve any other presidential candidate yatichaona ichiuya kwatiri ichiti ndiri kukumbira vhoti yenyu. Mukatongoona anouya asiri mualliance ndo vaya vatataura vezinyekenyeke. Mazita ena handisada kubvumirwa kutaura asi ndanzwa zita rataurwa apa. So naizvozvo tiri kuti isu ngatizivei musangano watinofamba nawo. Musangano watiri kutaura ndewe MDC Alliance. MDC Alliance ndiyo ine ma-political parties ari kushanda ari pamwe chete ari 7. Vatungamiri anova mapresident emamwe ma-political party
vakabvisa nguwani dzavo dzeupurezidendi vakati aiwa ngatitungamirwei nemutungamiri mumwe chete anova vachamisa. So nekuda kwaizvozvo ngatifambei nenzira imwe chete kana kuti nemuronga umwe chete unenge wehove tichiziva kuti tiri kufamba nealliance. Ndoda kupedzisira pano ndichitaura nyaya yainonzi vote splitting. Ndiri kuda kuti nhasi tidzokere kumba takachengeta shoko rinoti no to vote splitting. Ngatigamuchire vabiti muri muridoko vachibandura 2018 mari muhomwe chete kana tafamba neMDC Alliance, mari muhomwe chete kana tafamba naadvocate Shamisa. Saka chinhu chatiri kuti ngatichengetei, ngatinonzai vamwe vasara kudzimba. Zvakare ngatifambe necampaign ye-no to vote splitting. Saka tendererai kwese kwamunoenda muudze vamwe kuti gore rino hatisi kupatsanura mavhotsi, hatisi kusplita mavhotsi, tiri kuita chinhu chedu chimwe chete tiri MDC Alliance. Ndinotenda. maoko mudenga ari maviri 2018 volume 2018 atidzokeri sure sure kune zanuko atidzokeri sure sure kune zanuko sure kune zanuko isatla pasulu mama kombuleka ari maviri bye bye zanupia bye bye zanupia bye bye zanupia bye bye what's that bye zanupia bye bye zanupia bye bye zanupia bye bye chisa mama chisa Chamisa hoye 2018 Chamisa chete ezoko aiwa makadiko mawedza aiwa tiripo zvedu pamusoro president vabiti vari pano, president vedu EPDP pamusoro national chairled vedu maikore vari pano, pamusoro national organizer, pamusoro maibanda honorable MP, pamusoro provincial executive iri pano, pamusoro provincial chairled maichifamba, pamusoro national executive members dzese dziri pano, pamusoro madistricts edu nema members edu auya pano. Ndoda kukutendai nokuuya kurali yedu yanhasi. Sezvamunoziva tiri kumhanyidzana nenguva yekuti vachamisa musi wa 30 July vange ivo vave president, handi ndizvo? Saka tiri kuti izvo hatipindei mumawadzi medu mutichikambena toziva kuti mune zvibingaidzo zvakawanda zviri kuitika. Ndanzwa kuti izvo mumawadzi umu zanu yanga ichiuraya mombe ichiti musaende kumarare MDC, asi mauya nouwandu hwenyu. Tinoziva kuti mumisha umu mune kutambura kwakanyanya president vabiti vari pano. Mumusha umu mune mombe dziri kufa nenyaya yezvirwere, zvirwere zvinonzi thyrosis, zvirwere zvana January disease, zvirwere zviri kukonzereswa nekusadhibha kwemombe. Asi taiziva kuti munguva yehurumende yana Ian Smith
munhu aiti akasaendesa mombe kudhibha aisungwa, aibhadhariswa faini. Asi nechihurumende chana Munangagwa ichi, chihurumende chejunda chana Chivengwa, mombe dzedu dzapera kufa. Saka tiri kuti izvo hurumende inogona kuita restore upfumi hwenyu, nekuita restore kuti vana vawane mabasa, nekuita restore kuti vadhara vedu vawane pension. Ihurumende yavachamisa. Tinoziva kuti kuno uku kune war veterans, kuna naMujibha, kuna naChimbwido, vanhu vakarwira nyika inei. Asi zvino mukavatarisa hunongori urombo hwega hwega kumeso kwavo. Hurumende inogona kuti vanhu ivavo upenyu hwavo hunake, tisakavaisa muconstitution ika through inclusive government. Hurumende ichaita kuti vawane salary. Ihurumende yavachamisa. Hamuri kubanzwisisa? So tiri kuti izvo imimi vakomana vechidiki nevasikana vechidiki, tiri kuda kuti imimi panongopinda vachamisa muende kumabasa ka. Taiziva isu kare kuti vabereki vedu vaenda kunana Buluwayo, kunana Harare, vachinochengetwa navanhu vemuraini. Ani ndizvoka? Asi zvino mukomana nemunin'ina anotobvunza kuti zvino zvawauya uri kudzokera kumusharini. Saka tiruda kuti tibvise izvozvo, tiite kuti tikwanise kuvaka upenyu hwedu, tihudzosere patakanga tiri pachinyakare. Ani ndizvoka? So chinogona kuti tiite izvozvo kushandira musangano wedu. Ezvino mukaenda muzvipatara umu, kana maBP machine hamuna, mukatarisa matownship edu anaya akutodzokera patakanga tiri kunana 2008, zvinhu zvakuenda zvichidhura. Uye mombe dzedu takutengesa neiko keshi. Ani ndizvo? Zvino ukatengesa neiko keshi, value yacho nauchaiwane, nokuti pauchaendawo kunotenga mushopu uchatanga kubatirwa imwe mari yekuwedzera paprice yemushopu imo. Mani ndizvoka? Saka isitirwa kuti aiwa vachamisa vachingoti pfe muofisi. Aiwa kazvinhu zvesvo zvotanga kunakidza. Handiti kahama dzangu? Saka tiri kuti izvo handei tinoshanda kuti vachamisa vapinde. Hatidi kunzwa nyaya yekuchichidzirwa. Tinoziva kuti izvo ZANU iri kuchichidzira vanhu mumaraini umu. Tinoda kupedza izvozvo. So ndoda kukutendai nokuuya kwamaita. Ngatirambei tichishanda. Makomiti edu atakataura kuti ngaiswe in place, tinoda kuti anga aripo kuitira kuti tigone kudefenda vhoti yedu musi wa 30 July. Handitika maita zvenyu. Tinotenda cheme nemachoko enyu. Handidi kudzvinyirira vanhu. Kana mukuru wangu asvika ndiri jealous nenyaya dzetime, because vanhu vese vavuya pano mavuya koona vachamisa, mavuya koonza kuti urongwa huno vachamisa kana tapinda muhurumende ndehupi. Ndizvoka? Good. Chisa baba chisa. Ezvoko. Saka zaorganize ndeti kana tikangosvika ndinoti rova mudhara hanzo here. Ndonyaya yachoka. Saka nguva inoi ndinoda kukumbira vachidziva ndiwo national chairman vemayuthi vanozikana kuti vondorization. Vondo muri nemuridzi vachiuyako. Chisa mbama chisa. Chamisa waye. Zimbabwe waye. Mashisti waye. Wedza waye. Chinjaiwe. Maitira kwayo. Yezveko. Aiwa, nhasi tinomboita tichiimba kuti zvinhu zvifambe. Uri kuchemeiko iwe nyarara, uri kuchemeiko iwe nyarara, uri kuchemeiko mama, rega kushungurudzwa namunanga. Chamisa
marombe achasimudza isusu agosimudza imimi chamisa igamba redo usachema iwewe usachema iwewe usachema iwewe rega kushungurudzwa namunanga chamisa achasimudza marombe agosimudza imimi agosimudza isusu chamisa igamba redo chinjaiwe nekuti tiri munomuhwedza isu vana mukanyangana tamira munomu tinohwa kuti tavahweko tasvika kunzvimbo yani saka tinobva tataura chaizvo chaizvo tinoziva kuti kuna namukanya vari kuroko vanamukanya chiwenga tinoti aiwa tinovaremekedza chaizvo asi pavo vakaita pakadii yanguva yeduwo isu kuti titore nyika tichiinda mberi hatirwi navo bodo kwete asi tinongoita kuti utungamiriri uyu magasva unotungamirira osvika paunosvika vamwe vachiendawo mberi hatingati makarwa hondo moramba muchitungamirira mongoramba muchirwira vanhu muchingoramba muchingorwira ako ndimadiko tirikowo isu tosumudzira ipapo tichiita sei chinjaiwe maitiro ako ayo yezvoko ndanzwa kuti kuno uku vanhu venzvimbo yekuno uku vari kuvhiringidzwa nemukomana anoya nemaswitsi uyu vachipiwa zvimaswitsi zvichiita sei asi zivai kuti switi ukasvisvina ndokupera kwaro isu kuMDC tauya neurongwa hunorarama hunobva nhasi narini narini hunotungamirwa navachamisa saka hatidi kuti vanhu muite zvekupiwa tunhu mobva matoti zvapera zvatinakira ukaona munhu anoya kuzokupa tunhu ziva kuti zviri temporary asi anokupa urongwa ndiye ari kukupa zvinhu zvine chii zvine ramangwana chisa machisa kukula izenzo yezvoko ini semukuru wevechidiki ndauya panapa nhasi ndichida kuti mubva maziva kuti isu takaparura chirongwa chinonzi let the people lead. Let the people let the people let the people atichada vanhu vanouya nemamanifesto avo kuzopa vanhu. Tinoda kuti vanhu vagadzire mamanifesto ani. Regai vanhu vatungamire, regai vanhu vaite zvavanoda, regai vanhu vaite zviri pamwoyo pavo. Yava nguva yegutsa ruzhinji kwete yehumbimbindoka yekuti munhu anouya kuzotaura zvaanoda kwamuri obva pano amuchiti zvino zvaasina kutaura zvatinoda kuti tinge zvichiitirwa. Tinoda kuti vanhu vataure zvavanoda kuti zviitirwe, vanhu votungamira. Nguva yevaya vaitonga yakadarika, kwasara nguva yevanotungamirira. Nekuti MDC haina vatongi asi ine vatungamiriri. Chinjaiwe maitira kwayo ezvoko. Hama dzadiwa, muno munzvimbo yehwedza ndinozviziva kuti vazhinji mune kuvhundutsirwa kwakawanda, asi ndoda kuti ndikuudzei ndichiti election yerwendo runo iro gore rino iri gore rino iri hatisi kuzosiya vabereki vedu
vachitambudzika, vachitambudzwa, vachimanikidzwa, vachiitwa intimidate. Takatarisa hazviite. Toda kuti pakati apa ndinozviziva kuti nhasi panapa vakazara vabva kumilitary intelligence, vabva kuCIO, vabva kune kwakasiyana siyana. Toda kuti muzvizive imi kuti this movement yatinayo panapa yatakasiyirwa navatsvangirai iri kutungamirirwa nababa Advocate Nelson Chamisa haina kufomerwa chimwe chinhu. Zvatinotaura panapa ndo zvayakafomerwa. Yakafomerwa kuti tibvise ZANU-PF muutongi. Saka zvatichataura zvese ndezvekubviswa kwezANU. Ende munenge manonoka kudzokera kuofisi muchiti vanga vachiti ZANU inofanha kubva. Aiwa kava Mnangagwa vanozviziva kuti kwese kwatiri kuenda tinotaura kuti Mnangagwa must go. ZANU-PF must go. Dictators must go. Corrupt leaders must go. Military junta must go. No, urongwa hweduwo. Chisa mbama chisa. Kukula. Izenzo. Yeshoko. Hama dzadiwo. Election iri kuuya iyi. Election yatinoda kuona especially vechidiki vakawanda vari pano muchitungamirira, nekuti tasara ne2 months chete kuti tipinde musarudzo. Ini kwandiri ndasara ne1 month. Comrade Bvondo, ndoda kuona every young person apachisina nguva yekuvata, apachisina nguva yekutombofunga kuinda kunoswera uri kumwe kunze kwekuswera uchita zveshanduko. Toda kuti mubude munosangana nevabereki. Go and do the face-to-face programs, village-to-village programs, street-to-street programs. Inde munonzwa zviri kudiwa nevabereki. Izvi ndo zvatichatungamira nekuti takauya tikati let the people chinja maitiro akwa yeshoko. Ndodzoka ndichiti Movement for Democratic Change vanaamai nanababa inonzi Mamu Dead and Children. Kana masvika musi wekuti maakunovhota haikonei kusumuka amai moti mwana achisarawo chibika isu taakumbonovhota. Baba haikonei kusumuka kumba moti mukomana chinda unotsvaga mombe isu taakumbonovhota. Rwendo runo inonzi bereka mwana tiende. Tati inonzi chii? Hakuna anosara nekuti sarudzo dzatinadzo dzakakosha. Tese tinofanha kusumuka tibude neuwandu hwedu tiinde kunovhota. Tati inonzi Mamu Dead and Children. Ukaona wauya usina vana ziva kuti iwewe watoita kuti zvinhu zvishote. Rwendo runo hatidi kushotesa, toda kunge takakwana. Wobva ipapo pane nyaya yekuti panapa vazhinji venyu ndichitaura munoti ari kutaura hake Bvondo bati election yedu haibirirwi here. Havasi kuzotiriga ivava ko zvichazombofamba sei. Ndoda kuti Chiwenga naMnangagwa vazive pano nhasi kuti hakufi kwakaitika election muZimbabwe kana vana veZimbabwe vasati vaitirwa zvavanoda kuti sarudzo dzinzi ndidzo sarudzo dzakanaka idzi. We are the stakeholders in this movement. We are the stakeholders in this nation. Hapana anogona kuenda kuti asvike pakuti election yakutonoitwa vanhu vachibirira mareforms asina kuitwa isu tisipo. We will make sure that Zimbabwe is ungovernable. Hagoni kuramba achiitonga Mnangagwa kana atadza kuti aunze mareforms atinoda. Ende zvandinoreva izvi ndezvekuti handisi kuti MDC ichabhayokota election, no. We shall participate in a free and fair election. Kana tichiparticipate in a free and fair election
ene election isiri free and fair haisi kuzoitika mZimbabwe under my leadership. Chisa mbama chisa yezvako zvisinei yasvika nguva zvino yandinoda kuti mese munomuhwedza muchiziva kuti takufanira kugadzirira kuti zvinhu zviya zvadii. Saka ndoda kuti munge muchidayira muchiti gadzirirai tini chatsva chimurenga chatsva tiende vana mai tiende chatsva chimurenga chatsva tiende vakomana tiende chatsva chimurenga chatsva tiende vasikana tiende chatsva chimurenga chatsva tiende iwe tiende iwe tiende iwe tiende iwe tiende vakomana tiende chatsva chimurenga chatsva chatsva chimurenga hande hande vana mai hande tiende iwe tiende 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 chatsva chimurenga chatsva chatsva chimurenga chatsva chisa mama chisa maoko mudenga chamisa woye wedza woye Zimbabwe woye Millennium Wave. Thank you. Murubano tauro uyu ungangosvika akati taure manzari vabvondo mataure anoita uyu akatiwedzere otiwedzere futi ozotiwedzere unongoda kukhondera pandiri muroore maoko tisa mbama tisa maoko munaka 2018 Cyprus panapa pamusangano pedu ndizvoka ngatifarei zvine mutsindo chinouya hapana chekuhla hapana ndizvoka zanu yacho nonzi zanu inotohlavo isu saka kana vahlisi vohla vahli vahli vohlani mapawe papa saka slogan yediya zvine mutsindo maoko munaka 2018 very good sorere maoko gara zvenyu pasana mai vangu vakomana vangu vari pamaspeaker apo itai muchiuya kuno kushopu yedu kunoku very good kunoku
basi muchazvitakura musaita godo mukoma kaka ivedzere vakomana vavo vaye pakona apa kubva pakona pana baba vanehetawo vane magirazi avo ndo panoguma munhu vakomana vose kaka uyanarapo pakona itevedzerai zvekutogwa nomukomana famba izvozvi zvakanaka musatya indamberi ndikuteera namogwagwa inotiyo Jehovha ndiye mfudzi wangu, yoenda kumberi yoti chero ndikafamba pasi pomumvuri worufu hakuna chinondiwana. Ndaitaura iyi nekuti muna 2008 vakomana vanonzi vana Chiwenga vakabvisa mugabe mbudzi wapfuura uyu, vakaita kuu munyika muno, vakashungurudza vanhu muno zvikuru sei kuno kumusha kwake. Vanhu vakarohwa, kukaita nherera, kukaita ndufu dzisina kuchemwa nekuda kweutsinye hwavo. Iko zvino tinovaona vozora zvokuti vachenese ganda ravo, asi mwoyo yavo yakasviba. Tiri kuvaona vachiita izvozvo, toziva kuti kutyidzirwa kurimo nekuti makuva nemarinda avakaisa muna 2008 achiripo. Kana takamira takadero toti kudiko, ndopatoti Jehovha ndiye mfudzi wedu. Ndopatinoti wedza musatya, chindai munoudza vari kudzimba kuti chamisa chete muna 2018. Chamisa ndokuti eko cash iya iri mufoni mako nhasi unoitora iri $10 usabatirwa mari. Chamisa ndokuti kanzira kaya katinofamba nako tide kuHarare nemiriwo yedu tinotengesa ive tara yakanaka. Chamisa ndokuti zvipatara, ndafara ndichiona vana mai guru vangu nana mai nini vari pano vakazvitakura vakwanise kurarama kana mwana yeye abuda. Vana ivavo kana vakura vakwanise kuenda kuzvikoro. Ndokuti Chamisa ndiyo vhoti yamunofanirwa kuudza vose vari mumaruwa vari pasi pomumvuri worufu kuti kwete musatya, Jehovha unesu. Ndinotenda. murove maoko chisa mama chisa Chamisa kakata Chamisa kakata Chamisa ho Chamisa ho Chamisa ho Chamisa ho Chamisa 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 Chisa pamatisa isu vanhu vedu vanovya kumusangano, vanovya kurali, hativatini namatanda sezano. Vanovya kurali vanovya voga nemari dzavo vachifamba voga basi vavatina ndizvoka. Dayangari zanu mashopo osavhagwa, dayangari zanu chero mona dzamira kufamba, isu semachinja unongovya voga nokuda musangano wako chii ndizvoka. Ndopatakasiyana nezanu chinja matiro akoyo kudula izenzo zako. Musi wa 30 toti chii ayo sida kufundisa nana noterera toti chii chisa baba chisa Gorarino Wizao Osoko Pamsoro i-president nevakuru vese vari pano, mufaro wangu kusangana nemhuri yekuhwedza. Ndoda kukutendai nekuti kuuya kwamaita pano muri kutaurira zanu kuti enough is enough. Gore rino tiri kunovhotera vaChamisa.
Ndatarira ndikazvibvunza kuti chii chingaunza vanhu pano. Chamaurira pano ndechekuti imi nesu tibatane tibvise mhuka inonzi ZANU-PF naMnangagwa. Makanorejesta kuvhota, ndoda kukutendai nekuti makarakidza kuti muri kuda kunovhotera vachamisa. Asi regai nditi kwamuri, ZANU payakuuya izvozvi yakuda kuzama kukutengai kuti muchichinja maitiro aya makaziva kutoda kubvisa ZANU. Muchapiwa raisi yekuChina isingaibvi mobva makanganwa chiri mumaoko. Muchatanga kunyengererwa nechibage mobva makanganwa nhamo yamakabva nayo kuIjipita. Regai ndikuyeuchidzei kuti zvese izvo hazvina maturo nekuti upenyu hwevana venyu hurimo mumaoko enyu. Chisa bama chisa. Chisa chamisa chisa. Wozoko. Ndoda kuti nditi kumadzimai ndatarira ndikaona vana mbuya Mutekede vauya pano kuzonzwa president wavo vachitaura. Asi nyaya iripo ndeyekuti vana vari mudumbwa, kana hurumende ikaramba iri yeZANU, vachazvarwa vachingotambura, muchizvara vamwe vachingotambura, muchizvara vamwe vachingotambura. Zimbabwe kwayasvika yasvitswa kumawere neZANU. Ndanga ndiri kutarira pano ndiri kubva kwese kwetabva uku. Upenyu huri kurakidza kuti hapana chachinja nekuti pana Mnangagwa. Kubva kwakaita Mugabe pachigaro, Zimbabwe iri kuramba ichingoondowa every day. Chakudiwa chete ndechekurakidza ZANU kuti tiri vanhu vanoziva zvavanoita. Ndanga ndiri kutaridza vana gogo nana sekuru vari pana. Hurumende yedu haina basa nekuti kana wakwegura unofanira kuchengetwa. Asi muhurumende yavachamisa iyi, tichange tichiita kuti vana gogo nana sekuru vachengetwe zvakanaka. Ndanga ndiri kutarira kwese kwendabva, munhu wese anonzi mukadzi business woman. Isaidza ari kutengesa airtime, isaidza ari kutengesa matomatisi. Hauziriwe upenyu hwatiri kuda muhurumende yatakatarisana nayo iyi. Tiri kuda upenyu hwekuti tinopiwa mari kumabhengi, tichiita mabusinesses atinonzwa kuda, kwete kuita nekuti tiri kushayiwa mari. Chisa bama chisa. Chisa changirai chisa. Wozoko. Madzimai ndanga ndiri kutarira ndega panapa. Ndikati chiko chiri kunyanya kubata munhukadzi. Munhukadzi kana akararama akarwara, zvirwere zvatiri kurwara nazvo zviri kudhura kurapwa muzvipatara. Paunoita kenza yemuchibereko uri kuda mari zhinji kuti uende kukemio. Patinoita mabreast cancer tiri kuda mari zhinji yekuti tinorapwa. Asi muhurumende yavachamisa iyi tiri kuti zvirwere izvozvo zvinofanira kupiwa zvinoita kuti tese titi tarwara tiwane pekurapiwa napo. Chisa bama chisa. Chisa changirai chisa. Chisa chamisa chisa. Wozoko. Vamwe vangakubvunzai kuti hurumende iyi haina chayati yakupai. Vaudzei kuti tinazvo zvatakakuitirai. Vatsvangirai vari prime minister, hapana asingazivi kuti muno muZimbabwe takadya tose tikaguta. Vatsvangirai vari prime minister, zvipatara zvakaita mishonga. Vatsvangirai vari prime minister, vaiti vakazvara madzimai vaienda vachinozvara zvakanaka. Vatsvangirai vari prime minister, $4 yakauya vabiti vari finance minister. Vatsvangirai vari minister, civil servants akawana mari vakanodya nevana vavo. Kurakidza kuti ndiyo pati chete ine vashandi pamoyo. Chisa bama chisa. Chisa tsvangirai chisa. Wozoko. Ngatishandurei upenyu hwedu madzimai. Musi uno watataurirwa 30 July. Tora vana vako, toronga mhou nemhuru, pamusha hapana anosara, tonovhota tose, torakidza Zimbabwe kuti aiwaka
taakupinda muKenani. Toda kuti every Friday madzimai tinamatire musangano wedu, tinamatire president vedu vachamisa, pavanofamba vachengetwe naMwari. Sarudzo padzinouya tishaya anoita mhirizhonga, toisa vachamisa kuState House, imi nevana venyu todya tichiguta. Mwari akuitirei zvakanaka, mazvitawedza. Tinokutenda murina muri dzoko. Chisa mama chisa. Chamisa hoye. Chamisa hoye. Ezoko. Panguva inoi. Kuda kusumudza vachibadura vabiti. Vakavari mubati wemari wenyika tona mayusa pango bvazo mazapera. Murina muri dzoko. Chisamba machisa. Chisamba machisa. Chisa chamisa chisa. Chisa chamisa chisa. Chisa Alliance chisa. Chisa Alliance chisa. Chisa wedza chisa. Chisa wedza chisa. Ezoko. Pamsoroi President vedu Honorable Advocate Nelson Chamisa, pamsoroi utungamiri wese uri mutende, pamsoroi masabhuku nemachinda enzvimbo ino, pamsoroi chita chekuno kuMount St. Mary's muno muHwedza, makadini. Isu nyaya tiri kufamba nayo hama dzinodikamwa inyaya yetransformation, inyaya yedevelopment, inyaya yeshanduko inopundutsa, ende inyaya inodzimba, inobata vanhu vese veprovince ino yeMashonaland East. Mashonaland East yakakura, inobva kuMozambique uku kuNyamapanda, wopfuura kwaNamutoko, wopfuura kwaNamurehwa, wopfuura kuMarondera, woenda kumaHusekwa, woenda kwaSadza, woenda Njanja, wosvika muChivu. But there is no development in this province. There is no development in this province. It is the only province in the country isna state university. It is the only province in the country where my secondary schools and A-level unotoita ekutokaunda. There are less than 20 secondary schools with A-level in Mashonaland East. 38 years after independence. Dzimwe nzvimbo dzakafanana naNabulawayo dzinozikamwa nemaindustry, dzakafanana naKwekwe dzinozikamwa nemaindustry yakafanana naZisco Steel Toad, anaSebo Chemical, anaZimasco. But in Mash East hatina industry yatinozikamwa nayo. Zvoreva kuti hongu mutupu wedu tiri ana Soko Murehwa, vana Shoshe, asi mutupu wedu chaiwo inhamo, tiri vana nhamo. Makadiko nhamo? Mutupu wedu chaiwo tiri marovha. Makadiko rovha? Zviri kufamba seiko rovha? Asikana imi vakadiko mainini? Mainini Roja, mainini mahospital asina mishonga. That is the crisis, and that is our battle. Ndo hondo yatiri kunorwisa musi wa 30 July 2018. This election is an extraordinary election. Election is the most important election of our lifetime, because the election yatiri kunorwisana nenhamo.
election yatiri kunorwisana nayo nenhamo yekushaya mabasa. Election yatiri kunorwisana nayo nedambudzo rinonzi dambudzo. It's an election to end everything. It's an election to end 38 years of suffering. Amadzinodikama. And kuno kuwedza, kuno kumarondera, we know kurwadziwa kunoita munhu mutema. Munhu mutema ari kusafa hama dzinodikama. Vazhinji vana mai papapa hamuna mari yeschool fees. Exam iri kuuya vana mai hamuna bachiriko. Ndikatarisa vazhinji venyu papapa muri vana vadiki asi vakura. You are young old women. Nenhamo yekuti unofamba 3 kilometers uchinotsvaga huni. Unofamba 5 kilometers uchinotsvaga mvura. Mutsime raunomwa nembwa yako inonzi bhoki. Nemombe yako inonzi tuntundu. Inochinundwa panapa. 38 years after independence. Kuno President Chamisa kune magwavha. Kune magwavha emusango. Magwavha ari musango. Kuwanda kwemagwavha emusango kurakudza kuti 38 years after independence 60% of the people in Mashonaland East tichiri kuenda kutoilet yemusango. So ukaona mugwavha uri musango tozota ndinyamuziwa wakambopfuura pana. Wototi kune mugwavha maswera here nyamuziwa. Donzibva pano nyati uri kuti disturbament. That is the story of underdevelopment. So isusu ku MDC Alliance we are very clear. We are very clear. Tuda kupedza nhamo yeZANU-PF ya tambanirara muZimbabwe for 38 years. Our battle is for transformation. Tuda kutransforma nyika yedu. Our battle is for creation of opportunities. Vana vaende kumabasa. Our battle is creation of prosperity. Vanhu vagarewo zvakanaka hama dzinodikama. Saka pa program yedu chinhu chatiri kuisa pamberi inyaya yemabasa. Munhu wese kubasa. Munozviziva imi kuti tinozvikwanisa. Tine shamwari tatiri ku London uku na President Chamisa 2 weeks ago. Mabhuna achingoti we can't wait vachamisa kuti minge malapo musi wa 1 August 2018. And atireve nema. There will be foreign direct investment in this country. Ticha create mabasa ne program ye construction, the transformation of our country. Hama dzinodikana mukatarisa maroad ari muZimbabwe anosemesa anonzwisa tsitsi. Tine 88,000 kilometers yemigwagwa, but less than 5% of yacho ndoine tara. Ndaona maane tara idzvapa itara iyi. Itara yemusengabere tiri kuiziva. But tara iyi yandirwadza. Because if they can do this in 2 months, imagine what they could have done in 38 years. So the problem in Zimbabwe, haisi yema resources. Problem in Zimbabwe, the problem ye leadership. The problem ye rudo. The problem ye kutongwa nevanhu vasina hanya neramwa. The problem ye kutongwa nevanhu vasina hanya nemunhu mutema. Turikuzvipedza musi wa 30 July 2018. Ndosaka ndati this election is the most important election of our time. It's an election to choose light over darkness. It's an election to choose good over evil. It's an election to choose hope, tariro, over kufa, taneta nekufa, tiri vapenyu, hama dzinodikamwa nekubudikidzana neZANU-PF. So toda kugadzira mugwagwa iyi. Patinogadzira mugwagwa, vana vari kuwana mabasa. Toda kugadzira nyaya dzemba kuti munhu awane imba inobuda mvura. Imba inoflashikawo toilet. Imba ine television wo.
imba inorara wakanyatsoti fetu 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 fetu, kuchifara muri chifara, happiness. Mhandara, ndaona mhandara dziri apa uda kunyengawo nemukomana kuti anokutenda musupamaketi marondera wongopushawo chingoro, kwete chekuti foni chaanokuti please call me back ari mukomanayo izvobodo. Chinja maitiro. So transformation, opportunities and prosperity. Transformation, opportunities and prosperity. But tine dambudziko re-election hama zinodikamo. Akadaidzira election musi wa 30 May 2018, zvikanzi nomination iriko musi wa 14 June 2018. Kana uchinominatwa hama dzinodikamwa, unonominatwa nevanhu vari muvoters row. Asi iko zvino pandiri panapa hakuna mumwe wedu pano kubva mutende kusvika pandiri ane voters row. So tiri kuendeswa kuelection nekunomination court, but hatina voters row. Only in Zimbabwe anonzi mahumbwe iwayo. Kune ballot paper ratiri kudzwa kuti riri kuprindwa, but ballot paper hatiri kuziva kuti ballot paper iri kubva kupi, rakauya nani, riri pai, richiitei, ari mangani. All we are asking for is a free, fair, credible election. All we are asking for are fair standards and fair rules. How do you make people go to election vasina voters row? And mufungi hama dzinodikama kana ya 2013 voters row hatina, we don't have the 2013 voters row. Kune nyaya yema polling stations. Takabvumirana isu kuti this election will be polling station based. Pamakano register kuvota between September and February, mumwe wese wairegistrwa uchibva wapiwa polling station yawo. But hoyo ZANU is always ZANU PF, and the Labour doesn't change the spot. There's no manufacture an extra 1,500 polling stations. Muri kuzviitireko? Muri kuzviitireko? Imo muno maruzeva mune varume vanonzi mabhinya. Munovaziva kai? Mune mabhinya muno man. Mabhinya masoja, tiri kuti dzokerai kubharaki vedu wedu. Vanhu vasarudzo dzakachena, sarudzo dzinotambirwa nemunhu wese. Iko zvino ndiri kuona mukomana wangu weZBC. PaZBC haufa kuona vachamisa. Unongona shefa ava nesikafu yavo, shefa ava nesikafu yavo, shefa ava nesikafu yavo. Unopfeka sikafu uri parafini. So we want equal access to the public media. We want equal access to the public media. Takanyora gwaro redu rinonzi peace, plan and environment for a credible election. Plan and an environment for a credible election. We called it peace because we want peace. We called it peace because we don't want credible elections. Igwaro ratiri kufamba naro muchanzwa vhiki ino iri kutanga mangwana kuti chii chatichaita napresident. Ndoda kupedzisa ndichiti hama dzinodikamwa, hatina kutsama. We are not angry enough. We are not angry enough because urofa hwedu hunofanira kuti titsamwe, nzara yedu inofanira kuti titsamwe. So ndiri kukumbira kuti tinopedza kutsamwa kwedu musi wa 30 July nekutsamwisisa stereki kuti tinomuka na 12 AM kuti tinovhota musi wa 30 July 2018. Ndinokutendai, zikomo kwambiri, twalumbwa loko. Asante sana. Vakomana chaotsuka tikakwata manje ndizoka nguva tatikamirira tosa nevari kuvamudenga uchamisa mukokeli ule sivindi sambe naye ule sivindi uchamisa
uchamisa ula sivindi sambe naye ula sivindi uchamisa ula sivindi sambe naye makamleka uchamisa ula sivindi sambe naye ula sivindi uchamisa ula sivindi sambe naye ula sivindi uchamisa ula sivindi sambe naye ula sivindi uchamisa ula sivindi sambe naye chamisa hoye chamisa hoye esoko roati ya mkurati Chisa. Mauko Mulenga. Mauko Mulenga. Mauko Mulenga. Mauko Mulenga. Bai bisa Mnangagwa. Bai bisa ZANU-PF. Nda vakuru vese vauya pano ndibvumidzei kutenda baba vadiki vari pano, mai Kore neuchekwa-chekwa huri pano, mai Bhanda vachibaya vachidziva, mai Mutinhiri vanotinhira zvine mutsindo, vakuru vese vana mai Chifamba, provinsi yedu iri pano, vaGukwe tinokutendai imi vakuru vekuno kuHwedza South. Munoita basa rinoshamisa, tinoziva nzvimbo ino yakaoma, asi mune kushinga. Uyai kuno vaGukwe, we like what you are doing. Chisa baba chisa. Kukula. Savunduka zviri kuitwa naTinmark. Mabatiro ekuoneka. Kana mabatwa nemufundisi Mapona. Murukuzowina. Murukuwina musatya zvedu Tinmark hawine kuno. Chisa mama chisa. Kukula. Ezoko. Ndanzwa kuti Tinmark ari kutenderera nemagonyeti achipa rice. Ndanzwa kuti ari kupa $10. Ndanzwa kuti Tinmark ari kufamba vachiti panenge paenda vaGukwe vachironga musangano iye unoya nemari. Zivai kuti kazhinji anoredza hove nemasesa hafariri hove, kuda kuitora kuti aiparadze upenyu hwayo. Saka mukaona munhu anouya nemari kwamuri ari kuda kungokupai mari yokuti muvhiringidzike pfungwa, asi haadi kuchinja upenyu hwenyu. Vanhu vakangwara vanotambira mari, vobunya mari, motsika mari, mapedza kumari momusondokota kuvhoti. Notenda vaGukwe. Chisa mama chisa. Ndabatwa pana. Ndaona pano apa Vadenga provincial chairperson. Pane madzimai auya pano akazvitakura vanokwana kuita 15. Vakumbira kutobuda muchipatara kuti tingouyawo kuzongonzwa shoko richitaurwa. Vana mai ndinokutendai, ndatoti vanga vati vakuda kudzokera because vangokumbira vakapuwa nguva diki nokuti vari kutarisira kubatsirwa mwedzi uno neunouya. Kureva kuti vari kubudemo vari kuuya neZimbabwe itsva pamwe chete. Saka ndinokutendai ana amai, ndafara zvikuru. Hongu ndafara kuti iZimbabwe itsva, asi basa riri kuwandaka. Ukaona pakatakurwa vana, pakatakurwa basa, pakatakurwa nyika ichauya. Ini ndinotenda madzimai. Madzimai akandikoshera nekuti mai ndo vanozvara baba, mai ndo vanozvara mufundisi, mai ndo vanozvara dusura, mai ndo vanovhara munhu anogona kusimudzira nyika. Saka mai munhu akakosha. Mai ndo vakazvarawo vamunoona vatinenza nhamo munyika. Ndanzva kuti vachiwenga vanobva kuno nai pamira panditi ndikati mudhara uyo wakomana
kunorasika papi nzvimbo yakangoti wee kudai. Chisa mama chisa kukula kuda kunomudza ndandiri muchivanze chako muruvanze mako imo mujinga imomo. Tinokutendai zvoere maoko mashinga kuuya kumusangano uno. Kune mudhara wangu mudhara Makoni ndisandatanga kutaura waye pano mudhara Makoni, one of our staunchest of supporters and leaders in this area. Vakapisirwa chitoro yavo, vakapasirwa zvinhu zvose, vakarohwa mazino akaparadzwa. These are the young people who want to see change in this country. Ndo youth yedu iyi. Youth yedu inoda kuti zvinhu zvinake munyika mupi. Pane vanenge vachitiona kuti achamisa mufana wechidika vazive kuti ndine magrenade emadhara akaditsigira. Ndo madhara edaya. Mudhara. Ani unoona mazino akaparadzwa nekuda kwejamanjare violence. Nechokutaurenda. Chisa mama chisa. Paberne chamisa. Pasi nezana. Chandoda kutaura chimwe chete ndechekuti icho Shingai ini ndakashinga ndingadai ndazanoka mazina handina. Chitoro chakapazwa ndikatorerwa zvese, asi ndakaramba ndakangotsigira kuMDC nekuti ndakaona upenyu hwayo huri pamberi. Maita mudhara anenge akatsamwaka, isu ungozoti hatizoti pasi manje. Ndozati makatsamwa, hatiti pasi nokuti culture yatakuda kuunza munyika haisi yekuvengana nekuda kwematongerwo enyika. ZANU-PF paslogan ndo pazvinotangira nokuti mumashoko ndo mune kuita. Vanoti pasi nokuti kwavo kuti munhu ngafe. Isi noti chinja maitiro uri mupenyu. Kana usingazivi tinoti asingazive ngadi anodzidziswa ari mupenyu semadzidzisiro atoda kuita Ngwena musi wa 30 ari mupenyu, semadzidzisiro atoda kuita Chiwenga ari mupenyu, semadzidzisiro atinoita wese weZANU asati aona nokuti vana vembwa havasunuri musi umwe chete. Kune tupopi tusingasunuri tunononoka kusunura, tunoda kuchinjwa maitiro. Ndosaka mizwa slogan yedu tine chanza chakasumuka, kureva kuti hatina chatakaviga, hatina bakatwa, hatina museve, hatina urovi, hatina umondi. Tiri kuuya nezvakachena kuti zvakashata ngazvimiswe. Mwari ndokubva wapazita kumukomana Chamisa kuti iwe ndio uchanomisa urovi, iwe ndio uchanomisa uori, iwe ndio uchanomisa kuba, iwe ndio uchanomisa nhamo, iwe ndio uchanomisa urombo hwatinahwo munyika yeZimbabwe. Nokutendai baba vaMakoni, maita basi. Ndandikushedzere kuti ndinokuzivai kubva kudhara vatsvangirai varipo, makaramba makamira makasimba. Tinokutendai mudhara, ngatirambei takasimba. Thank you very much. Chisa mama chisa. Ini ndiri kufara nhasi ndauya pano. Vamwe havazive kuti misangano yatiri kuita takati hatisi kuita mastar rallies. Tiri kuita mafocused meetings pasi pemuti, pamastoro, munharaunda muvanhu. Say takati focus yedu is going to be rural focus. Hatichakambeni mumadhorobha nokuti mumadhorobha takatsvaira back to back. Kana kuri Harare, Buluwayo, Masvingo, Bweru kwese kunana Mutare, Mudhara takapedza, Mnangagwa, Garwe takatora tikati ngatidzokere pai. Munozviziva kuri ne? Chisa mama chisa. Gukula. Izenzo. Ezoko. Saka haiwa kumadhorobha hatichanetseka ba. Tangonozonotsveta nokupedzisa kutsvaira. Focus yedu iri kumaruzevha, mumaraini, village by village. Toenda kumapurazi, farm by farm. Toenda mumakomo, mountain by mountain. Toenda kunoona kuti musha, house to house. Toenda line neraini, toita door to door. Tapedza? Musi wakuvhota tapedza? Ndandiudza mamwe madhara angu anandichionawo. Ndikati takapedza isu election iyi.
chasara kungonozadzisa nokuti ushe hunogadzwa kudenga hwozadziswa panyika. Handizve isu takatopedza kuti delayed match naMudharangwena takamupukuta kare. Takapedza nayo. Nhamo yedu hasiri Ngwena, nhamo yedu hasiri Mnangagwa. Nhamo yedu ndeyekuti musi watinopinda kutanga muna 1 August togadzira sei nyika yaondongwa, nyika yapuswa. Haisi nyore. Haisi nyore. Ndakamunyorera Mnangagwa. Ndikati Mnangagwa uya ndimokuona ndikupe mazano. Mazano marairano nyika haitongwi noumwe. Zvanza zvinogezana ushe tobatsirana. Ungamboone. Tikadzai wachamisa unonditora simba tikazomhorosa aiwa. Handisi muukini. Kungoda kukuona ndikupakurire chi? Zvikomo zvinopanana muteko. Akaramba kuti tionane. Ndikati ndodambudziko ndaitarisa musuno wevhiki yapera, ivhiki ino yemusi weThursday. Ndakaona kukinya Uhuru achimhorosana naOdinga. Vanga vari prayer breakfast meeting. Yes, Nana Kalonzo, Sioka and others. Ndo zvinoita nyika dzasumuka. Hamusweri muchita zvituko pamarali, hamusweri muchinyombana pamarali. Nokuti nyika iyi inoda kuvakwa nevanhu vese. Vana Ngwena vazviona. Apinda mumuforo wangaona waMugabe. Apinda mumagurovhosi avaMugabe. Ekuti hautarisi kuti nyika ine vanotsigira nevasingatsigiri iwewe. Vese vanoda kuti vatungamirirwe newe. Ndonyaya ndandati tigadzire katinomuona. Akaramba. Zvino kana aramba kuudza mwana upedzisira. Tinomusiya akadaro. Chisa mbamba chisa? Gukula? Izenzo? Indakati tozozvigadzira ndapinda. Chokutanga musi wa 1 August. Pandinopinda wamandipa mukana wokutungamirira mapedza kuvhota musi wa 30. Ndichagadzirisa nyaya yokuti opposition ngaionekwe se-opposition munyika. Opposition hakusi kupikisa, haisi hondo. Opposition kuona zvakasiyana. Asi kana uri muhurumende unofana kukoka mazano kubva mu-opposition. Nokuti opposition is there to position the ruling party. Saka panongopedza inauguration vaMnangagwa ndichavainvita kuState House. Unozvionawo sei mwana wamai zvawakupikisa kudayo? Ndepapi paunopikisana nani napo? Nyika yaenda kupi? Sezviri kuitwa kuna Kenya, sezviri kuitwa kune dzimwe nyika. Kwete kuti kutungamirira kutukana. Ino ndakaona Herald ZBC moto kuchamisa wadai, chamisa wadai. Zvinoenda kati inini kana wakandituka mafuta undizodza. Ukaona handisi ndatanga kutukwa nhasi. Jesu Kristu mwanakomana waMwari wakanzi Bhirizebabu mambo wemadhimoni. Iye ari muponesi. Wese ane chokwadi anotomurwa uye anozvizwa, anorwiswa. Saka ndinozviziva kuti muZimbabwe pandiri kuuya nechokwadi, akatakura chokwadi anorwiswa nevakuru verima. Nokuti vanoziva kuti auya nechokwadi chinodzikinura nyika. Muti unonaka unoonekwa nemasvisvinwa. Shiri dzinotenderera pamumango unotapira. Saka vezano kutenderera pamuti uno kuziva kuti muti uyu unonaka. Handitosorwe nazvo. Ini ndiri chitosora rima. Ndiri muururo unourura pakashata. Pese pane corruption tichataura sezvairi. Chisa mama chisa. Ndovanzwa achitaura chamisa wazoti akakana Kagame. Wazoti akana Trump mamboti madi. Mukasotwa neni mukarwara neni hamupori. Munotaza kupora. Why ndichidaro nokuti isu takamira patsvene, takamira pakururama. Nyika inoi dambudziko raita ndeyekuti yakabva pakutungamirira kunodikwa kuti ive naMwari.
Nyika ino inofana kudzokera pakuti it's God centered and God driven. Nyika ino inofana kudzokera pakuti we people who are not only God fearing but God loving. Nyika ino inofana kudzokera kuti ive nevatungamiri vanoda Mwari, nokuti ukada Mwari unoda vanhu vaMwari. Asi mukatarisa varipo havadi Mwari, naizvozvo havadi vanhu vaMwari. Ndosaka vachita murambachina, ndosaka vachita gukura huni, ndosaka vachirova, ndosaka vachinyima mabasa, ndosaka vachitadza kuita mugwagwa, nokuti havana mweya waMwari. Chisa mama chisa? Gukula? Izenzo? Kana nyika ichigaita vatungamiri vasingachi Mwari, nenyika inotanga kuita drought, nyika inotanga kuomerwa, nyika inotanga kushatirwa, nyika inoita matambudziko amunoona. Ngoda ramuri kuti rapera harina kupera. Inyaya yekuti kana kune mutungamiri asina kururama, nenyika inoita chituko, zvinhu zvese hazvifambi. Goho rinoita chituko harifambi. Magadheni anoita chituko haafambi. Ikeno ndaudzwa kuti mombe dzapera mumatangawo. Nekushonga uri chirwere chapindawo. Musamungari chirwere. Chituko chakabuda muvhu nemaitiro evatungamiriri. Chisa mama chisa? Kukula? Izenzo? Tino nyaya haiperi? Zvatinofana kugadzira ndezvipi? Ini ndine zvinhu zvishanu zvatiri kuuya nazvo. Tine zvinhu zvingani? Zvinhu zvingani? 5. Nyika yanaka. Nyika inoi patinoikanika kudaro zvinhu zvishanu inodirwa shuga. Vamwe mucharamba kuenda kunodzimba dzenyu kunakirwa. Nyika yadirwa mufaro. Kuti muri kupiko naye baba ningonza aiwa uye kuno. Kwafiwa kuno kuzonza aiwa kurufunga ruye kuno. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Ndezvipi zvatoda kugadzira? Nasi mudhara wangu tsvangira denga ari pano. Ndatoziva kuti Mnangagwa ainorohwa mudenga. Ndonga ainorohwa 90% yachita 10. Zvino ndakapuwa bhutsu dzamudhara Tsvangirai. Zvikanzi mufana achipfeka. Ndakambotanga kutya ndikati ndinozvigona here. Asi pandakazwa kuti kuna Mnangagwa ndikati ndiye wokurohwa nachebundoka uyo. Uyo ndorohwa uyo. Ndakatomboti haina ndiri kupinda naMnangagwa regai ndimupe guku yatsvairwe naguku indozopedzisa zvangu. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Esoko. Ndara Mnangagwa awine election kana roukanzura. Akarohwa pahembi kukwekwe kumunoziva. Handisi kuwanza. Ndiri kutaura chokwadi. Kana ndakamuudza achiri kutonga kwaro ndikati otaura zvokutonga. Nyika yedu inoda kushandurwa, hatidi vatongi, toda vatungamiri. So chandiri kuita chokutanga kubvisa mweya wabata dhimoni rabata nyika. Rekuti vatungamiri vanofunga kuti ishumba dzinofana kuvhundusira vanhu. Mutungamiriri anofana kuva mutumwi, anofana kuva munhu ari pasi, anonzi zvakati toda zviite zvakati, otungamirira vanhu vataura kwara. Bani mukatarisa crop yedu iripo ndevatongi. Mutongi anoita sei? Anoti mukatadza kuwirira naye chimbo mugodzi, mukatadza kuwirira naye sunga munhu, mukatadza kuwirira naye nyima chikafu, mukatadza kuwirira naye hapu mbeu. Ndo zvinoita vatongi. Toda kubvisa nyika kuculture yokutonga toisa culture yokutungamirira. Ndachitaura nevamwe vakuru ndikati madzishe musachema nemasapu. Pandiri kupinda pane misangano yandichaita yokutanga. Chokutanga ndoda kubvisa nyaya yokuti masabhuku asarudzwe nehurumende kana kugadzwa nehurumende. Madzishe haafani kugadzwa nehurumende, ngaagadzwe nemadzinza avo mumhuri menyu. Ega tarasa tsika nemagariro, tarasa tsika dzedu dzechivanhu. Ngatidzokerei kuti munhu anogadzwa ushe nedzinza rani rake. Chisa baba chisa? Kukula? Izenzo? Tiri pa culture
chai toda kuti gore negore kunoita dare renyika rinosangana madzishe napurezidendi wenyika. Madzishe ndo anochengeta tsika nemagariro, vanofana kutaura magariro evanhu nezvinoda kugadziriswa. Asiwo paprovinsi nepaprovinsi chaita dare remusha rinenge risanganikwa masabhuku nanasadunhu vachisangana napurezidendi gore negore. Budgeting yeda itwe kuHarare inoitwa mumalocal areas muchitaura kuti pakati toda kuti paitwe zvakati, pakati toda kuti paitwe zvakati. Kwete utungamiri hunokuvakira mabhiriji pasingadikwe bhiriji. Chisa mama chisa? Kukula? Izenzo? Vabiti munoziva takatatanga nyaya yeconsultative budgeting. Toda kuunza nyaya inonzi local budgeting. Vanhu vanoenda kunobhajeta at a local level. Toziva zvinoda vanhu tochivandudza kuti zviende kunational budget. Handizve? Mari inenge irimo munyika muchibhadhara mutero. Hakuna nyika yekuti vanhu vanobhadhara mutero asi vanoona kuti hapana chiripo, maroads hapana, migwagwa hapana. Inyaya yokuti there is a problem yegovernment. There is a problem yeleadership. And over the past 38 years, dambudziko redu nderekuti hatisina hurumende. Tati nemukuru wepati ainyembera kuti ari muhurumende. A leader anofana kubatanidza nyika. We have had a country but not a nation. A nation inoonekwa nerudo, a nation inoonekwa nekusimbisa vanhu, a nation inoonekwa nekuremekedza vanhu vaunotungamirira. Ndo kwatoda kudzokera ikoko. Chisa mama chisa? Kukula? Izenzo? Ndoziva kuti mugomo mune ngoda ririmo. Majerimani aiuya here. Badi hamuna njajero. Dzinorevei kureva kuti mune upfumi hurimo. Asi vakomana vanga ndo imwe nyaya yatoda kugadzirisa. In our government yeMDC Alliance, ma-CIO haiti basa rokutevera ma-political opponents ruling party. Ma-CIO achanga akitwa refocus so that they develop the economic intelligence. Yokona kuti upfumi hwenyika huri papi, touexploita sei, vanhu voguta sei, vanhu vowana mari kupi. So we are reorienting the CIO. Yova focus pakusumudzira vanhu kwete kudzingirira munhu anopikisana neari muhurumende. Chisa mbamba chisa? Kukula? Patiri kupinda toda kuti opposition ngaiwande nekuti opposition inosimbisa musangano. Handi munozizwa izvo? Eka, kwete kuti 38 years down the line, tine TV1, Zimbabwe yose TV1, inongoti kindingini, 1 TV. Chisa mbamba chisa? Kukula? Patiri ungopinda maredio ngawande, ma-TV ngawande, toda dzinomusoropodza president hatisi kuda zvaakaita, vanhu vachitaura pamadiro, rugare rwakawanda, opposition iriko, ndokuti nyika itutumadzwe. Iwo ndoramba opposition uri ani? Mwari vakabvuma kuti Satani ararame wani, ivo vari Mwari. Vaifana kundabhana opposition yesa vakati ngaiveko. Pane rima panofana kuva nechiedza. Pane kunaka panofana kuva nekudi nekushata. Pane kutapira panofana kuva nekuvava. Ndo masikirwe edu. Saka opposition inofana kupuwa mukana wayo. Ene ndichiti opposition handire MDC nokuti tisi gurumende. Kwasara mazuva mashomanene. 58 days tapinda. Kwangosara mazuva mashoma. Mashoma ndije. Takuda kungosimbiswa. Ene kwatatenderera kwese tiri kurova hoko. Ndikuita waJoshua akamudharatsvakira ndi Moses akasiyira Joshua. Kwanzi pawatsika ndatora, pawatsika ndatora, pawatsika ndatora, pawatsika ndatora. Chisa mama chisa. Kukula. Saka ndataura nyaya yekugadzirisa kwatinoda kuita governance kana kuti matungamirirwe enyika. Handi manzwa iwa? Toda kuremekedza kuti kumadzimai aonekwe neremekedzo dzawo, ave more represented muzvigaro zvepamusoro. Izvozvo zvinouya nokuda kwokuti chachinja mirau yedu, topa kodzero dzakawandawo kumadzimai kuti nyika ifambe zvakadi. Chisa mbamba chisa? Kukula? Izenzo? Pagovernance mapanzwa ka? Inonzi hurumende. Maminista tichaita kuti maminista ave mashoma. Kwete maminista kuita rari yakakura-kura yekuti minista hazikanwa kuti ndewei.
maminista ngave mashoma. It's already 15 data tokwidza. Mashoma. Muri kupi? Ari kubata ko ndivabiti here kumari. Ari kubata ko ndivadenga here. Ukaba mari tinokutsvaira ende tudakisa mutemo wekuti munhu anenge aita namo mumaoko, munhu anenge aita maziso anokumbira nechomwoyo, tinomurova mangwanani. Hatidi corruption munyika muno. Chisa baba chisa. Ndaitaura nevamwe vatungamiriri ndikati in our government tiri kuchinja nyaya vakomana ndamunogara kana makudaita noise. Chisa baba chisa. Kukula. Security. Deal with that. Chisa baba chisa. Kukula. Corruption tiadila naye in a very emphatic way. Isu tudakisa ma specialized courts anodila ne corruption. Nyika hedeal with 15 billion poshe kwa munasungwa. 15 billion. Poshe kwa vanhu voteta naruti vamugabe ngauye kuparamende vazotaura. Hatite chiramu ne corruption. Kana waba chete mari yenyika tudakisa ma specialized courts anodila nekutraya vanhu fast track. Microwave wango bachete nekumhanya kujere unofana kurumiza kubiwa kujere nokuti ndiwo unokodzera kuenda iko. Inini munene ava vatungamiri mupana wechidika haapotsi ende handinonoki. Kana uchida zokuba buda muhurumende. Kana ari neshawiro kumba ngaribudire kumba, rikabudira muhurumende tinokupedza. Varipo ava ndichingopinda ndiri kuvapa 6 months. Kana chawakabira nyika dzora, kana chawakakumbira nechomwoyo dzora, kana ndazoti 6 months dzapfuura usina kubuda pachena toti uya kuno iyo yawakaisa kuSwitzerland. Why should we have in Zimbabwe, in Africa, presidents who are richer than their own economies? Why? You find ukaenda kunyika dzemu Africa, most of the leaders are richer than their own countries. They are richer than the GDP dzenyika dzavo. Why? Because vanhu vanofunga kuti kutungamirira inzira yokuba, vanofunga kuti kutungamirira hosepipe yokusveta mari yenyika. Ndopatoda kugadzira ipapo. Chisa baba chisa. Kukula. Pamwati amunanga gwada kudhila yecorruption kada mosquito kurapa malaria. Kuti mosquito uya nemalaria panga. Unaiona? Chisa baba chisa. The corrupt cannot cure corruption. The guys in government are all corrupt. They cannot deal with corruption. It's their DNA, that's their default setting. Ndo nzira yavo, mutupo wavo. Havadye mutupo nokuti vanoora mazino. Padoziya corruption ikamuda kuona kuti yakaoma sei vadenga. Look at the way they deal with elections. Ndo vanotangira corruption. Ukatarisa zeki mamiriro ayo, they give vanhu vari corrupt, vanoiswa imomo, vachida kubira ma-elections, vachipa voters roll. That is the basis of corruption. So corruption inotangira maonero ako ezvinhu. Isusu batiri kupinda election, hatidi zvokuti voters roll what. Munhu anongonyoreswa, wazvarwa, toziva kuti azvarwa nasingapuwe birth certificate musi uyo. Ngapuwe license musi uyo inozoitwa activated 18. Ngapuwe social security number yekuti citizen umwe nemwe tomuziva kwaari kuti ari kupi. Zvatova mukombiyuta. Kwana kuti birth certificate munhu anozvarwa pana apa pa St. Mary's. Zonzi no birth certificate harisati rabuda. Rinofana kubuda ipapo. Wasvika 18 is automatic. Rinobva ratena kuenda kunoita chitupa. Wasvika 18 nobva ratena automatic kunoita voters roll. Rasvika 18 ndo vakaziva kuti vasvika 18 vanhu vari muZimbabwe 8 million. Ende zviri pakombiyuta. Kuvhota chaiko kwatakuenda akufana kuvhotwa zviri manual. Unofanira kuti anonzi electronic voting. Ndozvakaitwa kune dzimwe nyika. But azviitike nangwena panoda mufana wechidiki anorova game reinternet. Chisa mbamba chisa. Aiko munoneza mudhara chiwenga ungaita gamba rehondo mbiri. Munhu anoita gamba rehondo imwe chete. Hondo yerusununguko tinotenda vachiwenga, tinotenda vamunangagwa makarwa nanaVamugabe. Apa makaro apenyu chisira ivo vapfana vechidiki tipedzise. Nyika inake
zimbabwe nenyika musati masiya nyika ino. Ndokunzwa vanhu vechinjaka mune nharo kwatoda kubvisa chivenga, aiwa hatibvisi vanhu, toda kuvazorodza. Mileage yafamba, vanoda kuti vadii? Mileage yadii? Vamboitawo mudya ndigere kwete mudya ndimire uyu. Unoda kudya wakamira kusvika rini? Chizambamba chisa? Kukula. Kukula. Ezoko. Indapedza pagovernance vapiti. Tadaro tagadzira haka kuri kumadhorobha tiri kuintroduce anonzi masmart cities nemasmart towns. Muno ana hwedza toda kusumudza hwedza kuti riite dhorobha chairo rakasumuka nokuti tiri kudecentralize anonzi devolution. Haungani kuenda kuHarare for anything. Unofana kutapirirwa pano pahwedza. Ndopanenge pane mufaro. Ipo pano paSt Mary's apa matownship ayaparadzwa. Toda kuti anga asumuka pane morale vanhu vachiona kuti pane upenyu. Government must not be something we look for. Government must look for you. Inofana ngeri pa doorstep pako ngoti gogogoi ihurumende. Kwanga kusvika uchinoti kumadhoyo hurumende gogogoi kurakidza kuti you do not have a people-centered government. Ndandoda kuunzai mukangoti tipei mukana. Tipei mukana. Tipei mukana. Tipei mukana. Tipei mukana. Tipei mukana. Hororino. Irorino iri. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Vachademba mudhara tsvangirai kuti tsvangirai wevanane kamubanana. Nakuti ndenda hwejuru kabandaruma handisii. Nosiya ronda. Kana ronda rekazasara nosiya musoro. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Ezoko. Chechipiri chatinoda kugadzira ikonomi tatava zvinhu zvishanu ndatopedza tapedza basi. Ikonomi toda kuigadzira sei? Naimi tingatambura nyika ino ine upfumi hwakadai 60 minerals dzatinadzo dziri pasa totambura. Botswana ine 1 diamond yasumuka, marodzi yavako, spaghetti anopfekana, mukaenda mahotera ari kupfaka nyika, mukaenda maindastry utsi huri kutunga huri kupfutika. Totadza munyika muno. Isu toda kudzorera kuti nyika yedu idzokere pakuti wine yaitwa pamarondera. Amuziziye wine yaidhaka pasi rose yaibva papi? Tichiwana mari vana Mukuyu, vana Green Valley, wine dzinofana kudzoka pano, magrepe anofana kupreswa munyika muno. Kunana Kondozi uko tofana kutengesa zvinhu zvinobuda muno tichitengesera kudzinyanya. Coffee inofana kubuda muno, tobacco muno rimwa tobacco muno. Toda kuti tobacco yoti ide vanhu vachinosvita zimonera zvavo kunana Brazil vachinana kuEurope zvabva mupi? Chizambamba chiso. Kukula. Asi panoda vision, economic vision. Tsinga dzenyika hadzisi kufamba ropa nekuti dzakagwamba. Sei dzakagwamba? Takaisa mari isiri mari. Bondi noti haisi mari kunyeberana kuti mashizha yava mari. Hakuna mari inovhuvha, hakuna mari inoshisha. Toda kusandura ipapo pandiri kungopinda musi wa 31 mapedza kuvhota. Ini ndotoganda ku-State House musi wa 30 chaiwo muchiri kuvhota nendapo. Chisa baba chisa. Munozotendawo kudzora kuti haiwa mina haisina zvapera kuverengwa. President ngaende. Chisa mama chisa. Vamswa 1 August bondi noti toti bye bye, toitira manyaradzo, toitira magadziro, hatichadi kudzwa zve bondi noti munyika yeZimbabwe. Tobva tauya mari chaiyo. Vanhu vomboshandisa yusa, voshandisa maranzi, voshandisa mapula. Kwedu vadiki tobva tazoudza Zimbabwe dollar tagadzirisa productivity, tagadzirisa goridhe redu kuti build mareserves edu. US dollar nerapasi peZimbabwe dollar. Pamakore mashoma tetane US dollar richinge riri 2 isine $1. Rasimba vanhu vachiuya muno mune dzimwe nyika. Tourism inofana kusumuka. Vanhu vachiuya kuzoona zvatinazvo zvishongedzo zvenyika zvatakapuwa nani? Nokuti nazvo
vana Vic Falls, vana iwo makomedana wedzaya. We are also going to have a new form of healing. Pachitopa, Pamukoda, Panigabane spiritual healing, no would ban apostle Mwamchana Chibatabasa. Vaninga Ziva and Matimon and Vaguna Europe, what you actually deliver. Sunusichitika. My calling. One was in a matter. Hey, Zimbabwe is not just for economic healing, but also for spiritual healing. Hey, those one somewhere. Parakandanzara, but those are Teta Pambungo, but those are Teta Gaita, Kwese Kudefa, but those are Teta Gaita, Kwese Kunanarufaro, Kumara FM, Kune Kuchipa Pasa, Rokuna Matawan, Vachiporesqua, spiritual. As what you put economical. Religious tourism, which is going to be a big issue. International airport, Vic Falls, international airport, Vanachireza, international airport, Vanamtare. Quando zokuti ma airport adzika, ma bus terminus angari ma bus terminus ama bus stop, angari ma bus stop ango amadongo. Aiwa, we are reversing that. We are going back where our country is on the international map. Zimbabwe ozikano kwese. Chisa mama chisa. Remind them a tractor per village program. Kana chikwanisa kutenga mota dzekukamera dzezanu. Why are we failing to buy motikari dzematractor dzekuti vanhu varimire? Why are we failing kutenga maambulances chikwanisa kutenga dzekambe? Magonyeti ane mukomana wangu tini magari. Anodi kuatsveta kuti ndatengesa magonyeti ndakuisa tractor per village. Vanhu varimirwe ari Jude roster. Nasiri kwa Mai John, mangwana ari kuri mwakwa Mai Philip, mangwana yakwa Baba Trader. Iwo handiti. Vanhu vorimaka. Towedzera nonzi yield per hectare. Zvatinobudisa kubva mugore ndizobuda. Vanhu vobva ku subsistence agriculture voenda ku commercial agriculture. Vanhu vachitengesera dzimwe nyika dzinenge dzisina chikafu. Isu tine chikafu nevhu rakasimba togadzirisa. Chisa mama chisa? Kukula? Munopoona ziya? Hakuna munhu anofanira kushandisa chibani. Vanhu ngavashandise solar kana kushandisa magetsi. Izvi zvinoitika chete tine program house to house. Tichibatsira vanhu zvisiri zvepati zvokubatsira Zimbabwe. Vanhu vakafara nenyika yedu yafa. Kana iri mvura ndakaona Kama did a very powerful program. Akaita matenge anenge achibva mugomo, munhu anenge ane pipe achingonosvika kunovhura pombi. Kwete kuti vanhu vanoita mhasuro echibhorani. Kwete kuti vanhu misana inokurumidza kupera basa, muchagona kuita zvimwe zvinofanira kuitwa nekuda kwokuti maperera simba kuchibhorani. Chisa mama chisa? Kukula? Izenzo? Eka. Toda kugadzira nyika iyi. Kwete kutambudzika nezvinhu zvisingafaniri kutambudza. Vanika madzimai, mai mutiniri, vane dambudziko guru mufunge. Mai ndo vanotakura huni, mai ndo vanoenda kutsime, mai ndo vanoenda kumunda kunosakura, mai ndo vanoita kuchengeta vana, mai ndo vanochengetera vana kuti vaende kuchikoro, mai ndo vanotambudzikazve kuti kana imba kuti imire ndiamai. Toda kurerutsa upenyu hwemadzimai mumaruwa nekugadzira kuti mvura ive inowanikwa zviri nyore, magetsi awanikwe zviri nyore, migwagwa inge iri pedo zviri nyore, kuti upenyu hwemudzimai neupenyu hweanogara mumaruwa hunge hwakavandudzwa. Indozvisakabvo ndakakurira kumusha ndoziziva nyaya. Chisa mama chisa? Ukula? Izenzo? Mapanzo akapa upfuma? Handichatauri zvimwe kuti nyaya yemutero inge zvinoizvi pasi rose. Pamutero tiri number 2 kubva kuIsrael. Panyaya yekubhadhariswa mutero. KuIsrael tinganzwisisa kuti kune chegumi. Saka mutoo wavo nenhoroono kubva mazuva aJesu Kristu kuchiita naCaesar. Kokuno mari inobhadharwa mutero wakakura asi chinobuda apa? Toda kugadzira mutero kuti mutero udzikiswe, mari igare muhomwe mani mako. Ndosaka tiri kuti 2018 munhu wese basi. 2018 munhu wese mari pai? Chisa pamba chisa? Kukula? Izenzo? Izenzo? Zvokuti munhu anoenda kuSouth Africa. South Africa ndiye inenge yakuya kuno. I'm telling you, maindasiri achimhanya
maindia anenge akuya because upfumi hwatina hwakawanda 60 minerals. Maindia anofana kuya achisuka ndiro, vekuchina vachiuya kuzogeza mapoto, vokueurope vachiuya kuzofudza mombe. Isu tichiridza muri izvozvo twityo. Nyika yakapuwa naMwari ine upfumi. Chisa baba chisa. Kukula. Vafana vechidiki nguva yauya. Kana muchida kuti mabasa agadzirwe potovhotera wenyu. Mukavhotera madhara emaparara. Ona mufana wenyu arikuda kuya isusu abiti. That two scheme yatoda kuita panyaya job creation. Number 1. Toda kuita inonzi job seeking assistance fund. Yokuti munhu achiri kutsvaga basa who is a graduate ngaapuwe ka stipend maybe $20 $10 yokuti akamirira kuti aende kubasa ngaaiwane mari iyoyo inotenderera futi iri disposable income economy. Asi with time tichamubva tienda kune inonzi unemployment benefit program just like Europe, just like Germany, yokuti munhu anopuwa DA iri kusachisa that in South Africa. Munhu anopuwa mari kana usina kushanda nokuti hurumende ine kodzero yokukupa basa iroro. Chisa mama chisa. Kukula. Zenzo. Number 3, social agenda. Ndakupedza akadakinda pa 5. Pa social apa toda kugadzira nyaya yezvipatara. Vana mai varikuda kuzi vakazvitakura vanofana kuti vabatsire vasingabhadhariswi $50 ari kubhadhara ematernity fees. Because it's a national duty. Giving delivery is a national duty. Saka toda kuti madzimai aende kunobatsirwa muma conditions akanaka, maternity wards akagadziriswa, zvipatara zvakasumudzwa kuna St. Mary's. Handizve? Iyo nyaya iri pa health program yedu muchazotaura muchaona Patrick Ilonja vhiki iri kuuya kuti inenge ine uchapupu hwekuti uchipinda muchipatara nesi paunongomona chiso chake unobva wapora. Nokuti nesi unenge akafara. Munhu wechipatara unongokurapa. Panenge zvinongoti ukaenda muchipatara unobvunzwa shopping list yokuti wauya nemvura here? Wauya nemapirizi here? Chisa mbamba chisa? Kukula? Hakuna munhu achafa nekenza kana BP muhurumende yedu. Nokuti toda kuti hurumende ngaende kunorapisa zvirwere zvanetsa machronic diseases. Cancer, sugar, BP. Kwete kuti baba anofa kana kuti mai vanofa nezvirwere zvinorapika. Chisa mbamba chisa? Kukula? Kuchikoro ndoko kwatoda kugadzira kawo. Chokutanga curriculum yakaurawa nadoko ratoda kuigadzirisa kuti irivhese tidzorere curriculum yevabereki vopadza vabereki. Chisa toda kudzorera scripture ini ngaidzokere muchikoro inodzidzisa vana kuti vakure vakanaka mushoko raMwari mubhaibheri, kwete kubhana scripture ini kuti utunzire madhaka uda kutunzira. Chisa mbamba chisa? Kukula? Tobva tapinda sehurumende vana vanofana kudzidziswa makombiyuta kucrash. Handiti mabanzwa? Kwete kuti taakuti vakuru vedu vanga vakangwara vaidzidzisa zvipendani nembira. Nokuti vaiziva kupuripeya mwana kuti ave nenyanzvi. Instead modern zvipendani nembira ka. Ngatipe makombiyuta vana vari kupreschool. Vana vari kugrade 0 ngavagone kudzidziswa makombiyuta. Compulsory across the whole country. Tabva ikoko grade 1 to 7 mubereki usafunga nezvefees, funga nezveuniform. Tasvika pagrade 7 toti sehurumende kuu mubereki chimborowawo relay yekubatanidza mwana kuti simudze munhu. Iworowa form 1 to 6. Handitika uchibhadharawo fees, handiti? Tokugamazve pasi pa kuenda kuuniversity nekutechnical college tomupa loan kana grant raanobhadhara nokuti nyika inenge yadi yanaka. Chisa mama chisa? Kwete zvokuti unoita manesi anonzi ashaya basa. Isu tinotowira neCuba, towira neEurope. Tine manesi akati bati ambouya ikoko ari 3,000 arove basa, but mari yamunopa kunyika ndeiyi yamunopawo kwavari munovapawo a grant rokuti vaite reconstruction yereal estate pavanodzoka vawana pokutangira vabva kune dzimwe nyika. We export labor, we export human capital. Inozodzoka inenge ane expertise neskills transfer. Handizve? Manje mwena ungazvione?
Chisa mama chisa. Kune kangu tajikane mandu. Tajikane mandu. Itu wadi. Tofira slogan yako hiyo. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Madhara angu panyaye utano ndataura. Asi tichagadzirisa nyaya kuti munhu ane 65 years and above anofana kupuwa grant rehurumende kamari kokuti munhu awane pokudi pokuraramira because wakashanda akakushandira nyika. Saka madhara nemadzimai chembere dzedu ana gogo 65 and above tine tichigadzirisa nyaya kuti zvinhu zvifambe. Chisa mama chisa kukula. Handichadi kuwedzera nyaya infrastructure number 4, kugadzirwa kwemigwagwa, kugadzirwa kwezvipatara, kugadzirwa kwemagetsi. Apa ndichataura pa isu tokotora kune dzimwe nyika uye ugadzire mugwagwa wepaenda paWhatsApp. Kana wapedza kudaro chinda unochera ngoda yakati kusvika gore rakati. Wapedza iko kudzokera kumba kwako mugwagwa wedu wosiya, isu tosara kuye mugwagwa yedu yakapenda. Deka anonzi build, operate and transfer, or build, operate and own. So that trade, why is it that ukangoyambuka paLimpopo apa road dzatonaka, ukangodzoka muno dzashata, ukangoyambuka enda kuLimpopo dzatova nebarika, ukadzoka muno yaane kwashi inenge rwizi inenge yakarereka uko imwe dama rakabva. Aiwa chisa baba chisa kukula. Soda mugwagwa inopindana pindana ichindakidza ichienda mberi ichidai. Moona kuti nehurumende iri kutonga zvakadii, iri kutungamira zvakadii. Ndokwatinoda kugadzira ipapo. So infrastructure tichagadzira madhem. Smith angaita almost 14,000 dams, including sadza dam. Haasati aitwa vakomana hwavo voziva nongode kutonga kwai tinonga tichingotonga. Ndikati ngwena nyaya yekutonga haisi. You are wrong pafocus. Wakatsva mafuse iwewe. Same WhatsApp group na Mugabe. Chisa mama chisa kukula izenzo esoko. Unofana kuziva kuti agenda haisi yekutonga ndeyekutungamirira. Opa vanhu kuti nyika iye nechauviri mabasa anga achiwanikwa. Last but not least, kugadzira upfumi hwedu nedzimwe nyika. Isipatiri kupinda, the flag is going to follow trade. Pese pane mari tetine flag yedu tetine embassy yedu. Hatite zvemaslogan, toda kubatanidzana nenyika vana Japan, vana China, vana Europe. We are not going to look west or look east. We will look everywhere and look up to God. We look east, we look west, we shall look everywhere where there is an opportunity, but more importantly, we shall look up to our God. Zvinhu zvedu zvichifamba zvakanaka. Hama dzadiwa, tiri kuwina musi wa31. Tiri kuwina musi wa30. Changovapo ndechekuti munhu wese asina kunyoresa kuvhota enda anonyoresa. Zvakapera ndi zvakavharwa ka vakada chitsotsi but zvinofana kuvhuriswa. Ndoimwe nyaya tikunetsana. Chisa mama chisa kukula. Vazhinji ndozandika kuti muende kumba musina kunzwa kuti tiri kuti chine nyaya yekubirwa kwesarudzo ndesina kupindura. Vamwe vari kuti sarudzo dzinobiwa nematsotsa. Tinozviziva kuti kana ukatsvodwa nembavha verenga mazino. Tinozviziva kuti tiri kutamba neZANU-PF vakomana vane chitsotsi. Isu hatisi kuzobvuma kuti vatibire. Hatisi kuzobvuma ballot paper riri kuprindwa nani, riri kupi uye rakachengetwa sei, totakatawirirana ipapo. So ndakaudza vakomana vakuEurope, ndakaudza vakomana vakuCommonwealth vari kuuya muno kuti ndo patiri kuita musi waTuesday takati kuita demonstration. Manje ndazwa vabiti kuti musi waTuesday wana demonstration. ZANU yakutoita basa rekuprinda matisheti eMDC kuti vaite violence musi wevagoti eMDC yaita violence. Chisa mama chisa ndo ZANU hamuizive. Saka havazive kuti ndakupuwa chichangoburwa intelligent ichaanoronga chichangoburwa chinokandwa kwandiri chandienda kuna munanga. Aizvamazvaenda penga. Chisa mama chisa atiri kuchibika chisati chapakurwa chine chatoiswa kwandiri. Bozi vakomana vari kupasira vadati zvinhu zvinake munyika vari kuona kuti uko hakuna chinobuda. Nyika haibudi nevaruma.
Vakataura kuti open for business hakuna kana open iripo, open yekuba yekuti zvavhugwa chibai isati izvozve. Nyika inoda kuti igadzirwe tichange takavhura maziso kuti vhoti yedu inge isingabiwi, vhoti yedu inge ine kodzero. Taenda kunovhota totsvaira munhu pazvinoverengwa anofana kurohwa nehana. Ani mabonzo ema? Chisa mbamba chisa? Kukula? Izenzo? Hama dzangu ndokutendai nekutsigira musangano wenyu ndokutsigira utungamiri wenyu. Kubva kutsigira vachangira varipo ndinokutendai. Nemiwo ndinokutendai nekuzvipira hapana kana mari yamunopuwa mafamba netsoka kubva kunzvimbo dzakasiyana ndinokutendai. Ndiye Mwari akuitirai zvakanaka, nyika yedu iwane kupona, nyika yedu iwane kupora. Ndinokutendai zvikuru. God bless you. Thank you very much. Maenda basi. Malaka Mudenga! Ana Maviri! 2018! Volume 2018! 2018! 2018! Very good. Tinotenda Murina Muritoko!